Aiwa adimaregedza zvauri kuita. Aregedza. Unoda kuti basa kuonesa vanhu magara ako paFacebook mune chirume. Iwe adimaye uyu ndowandiri kutaura. Mama Vika. Tinotoposeka tichiona masikisi ako paTikTok, paFacebook. But nhasi zvandaona uchizorwa mafuta kumagaro. Mama Vika usazodaro. Munondinakidza zvisingatomboiti. Munondinakidza big watcha style. So munondinakidza zvisingatomboiti. Do you know what funny part? Do you know kuti munhu akasitione magaro enyu imimi? Basi what I chimbobuditsai magaro enyu imimi. Amwe akaita kunga masandpaper. Zimbabweans are not happy nevidhio raMama V ravakabuda vari kumasaji. Hanzi kuvana vedu vakazara pasocial media vanodzidzei kana zvichidai. Dai yaiva nguva yava Mugabe angadai akarohwa kare. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe. Then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yaMama V yanetsa zvekuti musician Lazy T azosvika pakukumbira some government officials vakafanana naTaurai Kandishaya and Honorable Tino Machakaire kuti vambodhila naMama V nekuda kwevidhio ravo ravakaratidza magaro pasocial media vachizorwa mafuta, iro riri kurifewa as promoting zvinhu zviri against Zimbabwean culture. But Mama V vacho vari kuratidza kusakendenga nekutsurwa kana kutaurwa kuri kuitwa pamusoro pevidhio ravo iri. So ladies and gentlemen, ndichakusiyai muchiona mavideos aitsurwa nekushorwa Mama V. Then after mavideos aya ndichakuisirai reaction yakazoiswawo naMama V vachipindura zvavaitsurwa. Asi kana mapedza kuona, let's meet in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro pevidhio raMama V ravakabuda vachizorwa mafuta kumagaro uye vachiburitsawo magaro acho pamwe chete nereaction yavazopa after vatsurwa. Vanhu handisi kufara. Ndonzi makabooks finest. Ngora ndaudaiswa nerakajamuka nhasi. Aiwa adimaregedza zvauri kuita. Aregedza. Unoda kuti basa kuonesa vanhu magara ako paFacebook mune chirume. Iwe adimaye uyu ndowandiri kutaura. Unombopfeka madress echikadzi. Paye Honorable Kandishaya vakambokutsura futi. Vakuti aiwa kaizvi zvamakuita izvi manama hazvisiri izvo. Vamwe muchienda makapfeka zvamai makapfeka. Watonze zvinhu zvapfeka sutu wakuita sei ndozvaikaulture yedu kuZimbabwe, ndo zvatoda ukatombotaurwa newe paipe. But iwewe hauna kuteerera. Wabva watozoenda wese. Iri zvawabuditsira magaro. Aiwa Honorable Tino Machakaire. Aiwa this zvinhu izvi imimi ndimi mukuru kuma youth Honorable Tino Machakaire. Chichemo changu kuona zvekuti vanhu adhimai ari kubutsira magaro paFacebook Honorable Machakaire. Toita sei semhuri yeZimbabwe. Varume tooneswa isusu magaro emumwe murume isusu paFacebook isusu. Yes, of course, vanokwanisa kuti munhu anoita zvaanoda. Iwo pindura chitanzi nokuti mari yake. No, hazvifanira zvidaro. Honorable Tino Machakaire ndiri kukumbirawo muri mukoma, muri blazi wangu. Vese ana kukoma Kandishaya muri ana mukoma wangu. Ndokumbira ana mukoma. Issue iyi imboonekwo. Because munhu angaburitsa magaro ake paFacebook. Isi tiri kunzika mhanya yakamunotarisa kuti kune latest yaburwa. Unodaiso kuona amaiweka. Iwe mutsetse uri kubuda. Unotiburitsira mutsetse wewe munhu wechirume, utiburitsira mutsetse iwewe. Pakudai ngari munhu wechikadzika. Varume vachifara, vari happy. Pamwe tikadai tisina tombocomplaina. Tichingoti zviri iko kuvanhu vechikadzi. But pachigenga aiwa zviko. Pachigenga hazviko. Honorable Kandishaya, Honorable Tino Machakaire. Chimboona situation iyo kwa zvakuenda kusiriko kwatuti akuoneswa magaro isusu vanhu vechirume. Nada pachiputukezi. Asiwo adhimayewo ungatoshinga kubuda zorwa kuti mafuta toita waizorwa toita utiradza kuti mutsetse isusu usadaro iwewe. Yona zvanhu vakafa kukariba iwo uri busy kuburitsa mutsetse paFacebook. Unofanira kumbosungwa iwewe kana kumborohwa. Panguva Mugabe mairohwa boys. Mugabe airohwa. Pairohwa munhu.
pamwe mudhara apa vari kumbopeka nguva vachinyatsoona kuti vanodaro ndianani. Vari kuongorora, mukuru wenyika anenge achiongorora kavachiona ezvo vari kuona iwo utoripo wato blacklist kwakunzi wo ndo zvaonoita shamu iri kuuya. Dai chikambotiburwa stereki dzungu riperero refacebook rekuda mari yefacebook, dai chikamborohwa stereki chimufana chiyachi pachinoita zvakanaka tinokomenda kuti chaitochi zvakanaka. Zvandatora pachakagadzirira mho muzimba takachikomenda kuti chichagona nekamota taiwa paagona mukomana apa tinoombera pavanenge wagona tinoombera pavanenge wakangasa tokutakura dai wakashikwapurwa mbijana masiye oshokapurai kana mukabata endese kusenza endai munorova zvacho zvaibuda rai kumabhamba iko kusvika kwaita mushe. Bvunzai Yozi wenyu akamborohwa rimwe gore. Yozi aita akanga vhidhiyo akakaita ngezvinonyadzisira namwe asikana so akarohwa izvozvo musana wake akakwapuka. Yozi wekuimba nashinzo zvidhakwa ani mavanga kumusana anokutaurira kuti akarohwa nemapurisa kuti azviitwe izvozvo munyika medu. Torai murove pasendra hameno muchanorera kupi kana masiya mutora shanga torai zvakadaro murove musatombosekerere. Panoda wanoona chipa vanhu vana baba vachibuda dai vane mutsetse izorwa tu oil toasikana toita uda kuzorwa oil iwewe iye anoti iwewe ngozorwa magaro iye uda kurohwa kuburisa mutsetse munhu wechirume. Mama Vika, tinotomboseka tichiona masikisi ako paTikTok, paFacebook, but nhasi zvandaona uchizorwa mafuta kumagaro. Mama Vika usazodaro. Because mwana mucheche chaende andozorwa vaseline kumagaro. Iwewe kuno mukuru wobuda pa social media uchiita izvozvo. Tsika idzodzo dzakashata. Patsika dzedu neunhu zvakatopesana big time. Handizive kuti zvakabvumidzwa nani izvozvo wakuita izvo. Pamwe mutemo wakapasiswa usiku takarara takazongomuka wakutoshanda because makore atabva nguva yana Mugabe waisamborota uchiita zvauro kana kuronga izvozvo. Sei izvezvi wakuona zvakasununguka kujairira vanhu. Because munoona kuti munhu akazopiwa imwe freedom yakanyanyisa vanokukandira ima 6 step every day pa social media. Pakazara vana, pakazara chi. Hazvizoite zvakanaka. Upaona hazvizoite zvakanaka because izvezvi vanhu vazhinji vanotambirawo pa social media ipapo. Ndopa vanenge vachibvisirawo stress vachidi. But please musazorase tsika neunhu. Tinofanira kuramba tiri maZimbabweans tichichengetedza tsika dzedu idzodzo. Kwete kubva tafumuka kudaro zvokuti shuwa murume mukuru unokweshwa magaro pa social media. Kana isusu takasara zvedu pamwe takasara kana kuti pamwe maane mari makutedzero vedzimwe nyika isusu ticharamba takangosara zvedu. Idzi tsika dzitombotitori fambai netsika idzodzo henyu mega isu hatitore tsika idzodzo. Munondinakidza zvisingatomboiti. Munondinakidza big watcher style. So munondinakidza zvisingatomboiti. Do you know what funny part? Do you know kuti munhu akazitione magaro enyu imimi? Basi what ati chimbobuditsai magaro enyu imimi. Amwe akaita kunga masandpaper. You know sandpaper? Amwe anonga akaita kunga masandpaper. I'm one person who is comfortable in my own skin. And I'm very comfortable with what I have. That's what Danga Maivai. I'm very comfortable with what I have. Ewe wazoita mastretch maxinya yekuti ndikudya magrapes anombotutumuka ombokura. Compression and contraction. So at the end of the day, anzi pagaro chi pagaro wabaiza akomanaka inini handikwanisi kuona kukupa explanation. Anyway, ndikato explain anoda kutobaiza. That's not what I'm here for. I'm actually here to just chill as well. But that doesn't mean I'm gay. You get the point. But there's someone who is gay out there. Anofila uncomfortable akanyasa kuona chakuita tukaona magara angu obofila uncomfortable chi is because I've provoked the gay in that person. Yeah, what about customer again?
varume vakawanda mhofu, varume vakawanda vari mudenial, and varume vakawanda they are gay. This is the reality of life, and this is the truth. And I'm not a judgmental person because I travel the world. I've seen them. But only my gay. I've seen my lady boy. I've been to Thailand. I've been to anywhere. I've been to I've lived and I've seen everything. You get the point. But our manji vasina exposure of a straight man will never feel uncomfortable if they see a gay person. Never. But a gay person who is in closet will feel so uncomfortable seeing a gay person. Or feel a kuti munhu uyanogona gay. Anofila my insecurity asingaiti because ane demoni riri maari rinokuprovoke with whatever they are seeing. So for me it's not my fault. I will never go and heal. I'm not the one who wounded you. I'm not the one who born you. Go see a therapist.